Satani Wakambondiedza akambonditora, zvino ndimushandiri asi Jesu Kristu. Zvino ndiye tenzi wangu nekusingaperi, danga ndiri kufa ini, zvino ndamupenyu. Kare ndanga ndakasungwa ndiye munyengeri, ndakaputsikira pasi mumataka ake, asi akandibatsira, wakandifarira, ndanga ndiri kufa ini, zvino ndamupenyu. Ndakambonga ndakasungwa nezvitadzo kare, ndakabatwa asi zvino ndazosununguka, ndazoona ruponeso rwakanaka kwazvo, ndanga ndiri kufa ini, zvino ndamupenyu. Zvino ndine munyaradzi kunditungamira, anondizivisa izvo zvakanaka kwazvo, ndizvo ndinofara kwazvo neupenyu hutsva.